What's up, guys? How is it? Muri sei kwamuri? Oh, yesh, vanhu vakawanda vakuda kumonetize mapage manje. So I've been receiving my messages from a lot of people vari kuda help yekumonetize mapage. I think vanobatsira vanhu vanomonetize pana paFacebook takati one day. Thank you for coming through. Vada help tikwanisa kubatsirai vada kumonetize mapage, but please garai maziva izvi kuti hadzizi nyika dzese dzinomonetize mapage. For example, kana uine YouTube uri kuBotswana, Botswana haimonetize YouTube channel. Kana uine Facebook, wakavhurira Facebook yako kuZimbabwe, haimonetize mafacebook ekuZimbabwe. Ameno kana kune vamwe vanozvigona but hakuna yakatonzi haitomonetize kuZimbabwe. Ameno kana zvichazona kana zvichazoita. Saka please vese vada kubatsirwa kumonetize mapages vari kuZimbabwe, I can't help because haitomonetize mapages ese akavhurirwa kuZimbabwe. Asi vamwe vese vanana South Africa, vari kupi kunana UK, wherever kwauri, unouya kuinbox tokubatsira kumonetize page rako. But ndinongatambokuudzai kuti please zvinhu izvi hatisi kukuti tokuudzirai munzeve kana tokuudza kuseri kwemba kana kuti kuinbox kusina vanhu. Tochazvitaura pano, isi togara tiri busy tichiitawo basa rokuti tigadzire content tifadze vanhu. Saka kuti tikuwanirewo time yako yekumbomhanyidzana nepage rako tichirigadzirisa kuti riite monetization, tinotokubhadharisa. Asi kana uri kuZimbabwe hatitombogari takubhadharisa, usatombogari wauya because hakusi kumonetize unless kana kuine vanozvigona zvavo. Isusu toziva kuti Zimbabwe, munhu wese ari kuZimbabwe akavhurira page kuZimbabwe, no monetization. So please uyai tinokubatsirai, but musazvinetsa nekufona. Just write your messages. Ndinonzi nhingi da kubatsirwa nekumonetize page yangu, da kumonetize page yako, topinda mupage mako tokubatsira kumonetize. Unfortunately iye zvino handichakwanisi kumanage mapages evanhu, vanhu vachiri kurequesta kumanagerwa mapages. Handichakwanisi kudaro because takambosangana nedzimwe tsekwende kumashure uko, vanhu vakuti vabirwa mari, vamwe vakuti ndakazonzinyirirwa ndikazonzi. Saka zvekumanage mapages evanhu takasiya, takungobatsira kumonetize zvoda kubatsirwa panguva iyoyo. Saka please vese vari kuZimbabwe, I'm very sorry. Hakusati kwakuita monetization. Yeah, I think vari kuZimbabwe maybe kana une chipo hako checontent creation, maybe unonga kutongoshanda wotongobuilda following yako for maadverts. Maybe kana wakucontactwa nemacompanies kungoti wane maadverts, but zviri zvemari inobhadhirwa neFacebook pane pasina. Yeah, unogona kushinga woita following yako, unyatsobuilda community yako so that macompanies akuapproach, ndio mari yaunowana. And also une mukana futi kuZimbabwe kunoita YouTube, une mukana futi wokupusha neYouTube channel yako, unoita mari. Kana uda kumonetizwa YouTube uri kuZimbabwe, but hazvinetse man guys, musangoda kubuditsa zvimwe zvacho mota muchiguglawo muchiona kuti zvinofamba sei. Also endai kuYouTube munosearcha kuti tight kugadzira mari nesocial media. Ariko mavideos atakaita dzisano kuvhura page, kumanage mapages, kugadzira PayPal, zvakasiyana siyana zvese izvo. Asi kana muine mamwe questions emamwe mavideos amuda kuti ndiite, munongonyora kuti toda kuchimboita video uchita zvakati. Ndikaona vanhu paine macomments akawanda ari kurequesta kuti ndiite video, I can do video. But kana unoda kubatsirwa zvako wega kuinbox, we will charge you and we will help you kusvika zvinhu zvako zvaita zvakanaka. Thank you guys for understanding. Thank you for your love and support. Keep on supporting us. Keep on supporting my content creators. Zviite zvakanaka senyika tinobva tasimuka tese. We love you guys. Thank you so much. Pane zvatasiya here mudiwa? Hapana zvatasiya. Thank you so much. Keep on supporting. We love you. Mudiwa wangu zvozotaura pakamera. Vari kuzviona kuti ganda rangu rokudya magrapes.